chitaura unoitei ndipe ndite nditakangwara-ngwara bvapo usati tocha zvizvi chakona kubuda zvakanaka ndikushara pasina uya zvitaure pane zvichimeneke zviri sei guys zviri sei guys for the people guys kuneshwa kuno kwakudashwa guys ndikufara zita kuiti kwakudashwa shuwa guys takaona apapo guys tasemoni dzimwe dziri kubva chii uyaita saka hanzi zvoni ishwa ukadzisa mvura kudai hadzichatofambi ndo zvatagona nevamwe patoda serera yakasvika uko tasemone guys vione rivi tipi nditori iwe ini vanhu vakadza zinongeki tononga sei yada ione ndinonga iwe taraone ndoita zvidavadei saka dzoswa mvura dzikanongwa kuti tisazoenda nzira rimwewo mc padhuze nerimwewo yamisa apo iwedzera iusapo guys for the people todira padhuze apa ndo padziri kunyanya kuenda pakatocha apo apo apa pana chenjera kusva kuti hausi kutora vhidhiyo chikoni chakafirei batizira mota kuti tireke tinongeshwa guys hana muku vari kutirinuka sadzoda kuteera mvura izvato teiteera mvura izvatu light zinonga sei papi une pavhuranza chamwana uyaonewo indapo zve budai mbateshwa takada kuzara azviwe budai mbateshwa dzazara pasi zviwe matombotaloe yesu ichimboinda mune mvura imomo ita sei yane mvura dzikusika dzozoliki tondoita sei the guys is not excuse taisaona papo shwa jesus is lord ona yaona ishpa dzose dziri kusvika dzichipinda papi zve yakawanda here maona dzakawanda sei vasho vazoresta yero aaa dzichasobatwa modira weti
dzinombuya dzakaita guta idzo dzese idzo dziri kukonoko ngoriyawo zvedu kugara mapeta anobhururuka ende kusejo I wonder why kondiene munhu akati vatema vanokurya mapeta ike ndiko zvimedzi manje dzakanakira ndazvina manje imari uchembira vanhu vese mataura hafanari uko vari zirikupi gezi one shamwa chesa pasi timizere pamambava ndikunonga hatikonera kudzirwa neshamu ndakudzima moto yangu maona zvakwana vhidhiyo yangu yakwana ndakudzima moto ihona shamwari hona idzo vadumbu mabata saka dzinozombozozigeza ka bozombuka matsira wodzozotanga futi kugadzirwa haana uzviwa atanishi achachakawasiwa yoga motonunganungawo asi mawasiwa akavata uku dzakazara uku atoachimanya dzakazara tasaoni idzi dzikubuda hamusi kudzinyika idzo dai uri mumwe wato yakanekapo mukutaura kutochi taura uite muku tasa kuno tora mota yokuenda robatira kumba nobuda nozvi uite koidzo mawindo dzese dzikupinda mumba idzosvika asi masakura singaiti nasi dai yobateshwa dzasara muviri wangu taura yapapa asi ndofunga kuzigadzira kwacho kunotora nguva bosi madzisa mvura kapa asazeni nguva komunyaya dzakawaindepi azokera waindawo pakona yakewo ii hone dzakasaka kuzara muzasi moto ndauda toidzimai mukati muchiajazve china nadzo pavhirandi sadzozotochena sandiyo ndovheneka patisine vhirandashi munyewe yakumota dzakawandisa munye wabva batira papa ndipoudzaani munye wabva kunext press
Yazobatashwa. Mama wafuna wakati mukaimbate wafuna wakati mukaimbateshwa yaka vanhu vase kuti manya wewe uzobatireshwa kuno. Oya chimanya nechochi. Njimboto kubatira onetu. Ozoudza mai vako ndabatirwa. Ngandibve nemota fana. Unozada apa papa dashi. Oya tishima. Leo ngoza dishika na mvura leo. Simbele. Sasa sipo sibile ngo. Ada izabira. Imi vibe. Bro majeo. Zuri ngo jumwega. Yes. Zamazungu, zamjabatu wazewa. Ele zaberi. Muya. Boni. Sole zai. Yagoti ndine brand. Namberia. Baba. Nawarela hizo. Badi. Ndodzokera mashure here. Pane chidombo. Paketreda satra sare reso. Ndoirira azina kumiminwa kairi. Ko acha dzedu dzisingambozari dzakaita sei? No, muzasi mese umu kundo bhaketi rekutanga kairi. Chimwe chacho chazare. Hashineichi munyaradzi watozadza wani. Isadzina kumbozadza. Munext don't you tozadza. Munext don't you akazadza vanhu vamwari. Taraoni. Saka mukaisa nemavhu dzinozosukika here. Tsvairai. Ndoindepi? Dhai wambotibatira ndimbotsvairawo. Tipei magugu. Oya. Fone yake. Yamit. Nongai. Nongai matu. Wewe wana zimepinda mpaka kwanza azani mwana kandoita. Sunga ni zeba no one. Tuwe mu tsere hapa. Fana. Hondo yao. Chibhape wakabata kamera. No satai. Zigadzira unoona nhamona magumo. Ndiani woorera? Muyamuorere. Naye woore. Zai pasi. Anga pasi. Mvura. Yausala pasi. Mvura chosingamwisa shoma zvemi. Jogona. Zvibhaketi zvedu zvisingambozari zvakamboita sei? Munyatura kune negres. Munyatura kona yese. Munyatura. Ai.
Munyaji mwaofuna zeme. Mari zeba. Munyaji kushanda guys. After Ona kone. Kale piri. Azacha ache. Takambo ulo kufanya. Iye mfano mwana. Zaira zara mshawozo. Kana hapo. Oh, wene. Kitchen. Hapo, wene kitchen. Bana bana light bari. Wewe bana hapo. Wene mvura. Zimalete. Something is happening. Wene mvura dumu. Jesus. Mvura. Kana kuide kuma mosipira. Lane paketi. Mwariwe. Wene mgairo hivi. Paketi kei. Ana zipasi. Sukuinda je. Mvura makiti. Ndakurezera, ndikutuleze vitu. Dire mvura. Ndikone nara usisiwi. Aiwa zozita kasita to. Eh, watu unanairwa. Hai. Pana baziri kubuda kai. Kana dziri pasi idzo. Pane pasi apa. Kana pasi apa. Uya dai. Ule. Nda videos. Why not? Ni watsaira. Yawona. Yo, inda. Kwesa kuzapire. Abari mwera tukone yara. Abari kutakututa. Kone yari kwamba yewera wana. Uya dai. Kwezi matozia. Ya mvura. Chega comigo. Ambana. Uya dai. Ndai nayo. Uya dai. Sangwa tutongorera mashisha ega tete. Chadori. Moja. Hai ninakuita bajuzi. Baguette. Oi baguette. Ai baguette. Baguette. Oi, tiri bin baguette. Sister. Hapa maziro. Wenu. Nekuna muri zawako muri. Mati? Onyangwa dzima.